MTV hino kupai nyaya zakasiyana-siyana zinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokachamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Bondora jeje. Tinamate. Tinokutendai Baba wedu muzita raJesu Kristu. Tinokudza zita renyu Baba mangwanani ano, nekuti hakuna umwe akafanana nemi. Iyemi Mwari wamasimba ose, iyemi Mwari kunoronga kunyangwe nemazuva. Tinokutenda Ishe wamasimba ose nekuda kwezuva ramatirongera rakanaka kudai. Tinoramba tichikurumbidzai Mwari, tichirisarenda mukati memaoko enyu. Tinoramba tinamata kutukamirirwa nemi Mwari. Zvese zvatichaita panzvimbo ino Mwari wamasimba ose, munge muinesu. Tinokutenda Ishe wamasimba ose, kunyangwe nemagesi edu ose asvika panzvimbo ino. Tinokutendai nekuafambisa zvakanaka. Ndizvo Mwari wedu, tinoramba tingotaura ukuru hwenyu Mwari. Murambe muchititungamirira. Tinokutendai Baba, tinodzorera mbiri yese kwamuri Mwari. Muzita raJesu Kristu, amen.
Zvakanaka. Tiri kubatsirwa pano. Tinotenda. Ndichakumbira kunorikanda vatibatsire kukwidza maoko kuna Changamire. Ndine urombo tanga tatireshe ipapo. Mazita yenyu sabhuku. Tinotenda. Vana vepazongoro tati tichakukwanisa ere ku St. James Zongoro handiti? Ndizvo here? St. James Zongoro! St. James Zongoro! Kapepo? Right, tinotenda. Ndiwe vana vepachikoro chepazongoro. Tinewo vabereki vevana vauya. Tichakumbira kuti musumuke tikukwazisei. Vana tinozomakwasirero handiti? Ngatitei mauya munazouyazve. Ngatiteteze mauya munazouyazve. Wedzera hanzi makawanda kureva kuti mauya muri vashoma. Ngationgere maoko atigara pasi. Tinotenda. Tinewo vadzidzisi vepazongoro. Vane nzira yavo yavari kuda kuzviintrodusa nayo. Vadzidzisi vepazongoro ndinokumbira kuti musumuke vezongoro primary.
kuitwa maintroductions vadzidzisi vechikoro tiri kushaina kudai, vadzidzisi veSt James Zongoro Primary School. Ndofunga vatinokwanisa kukwazisa, ndakwazisa, ndakukumbira our deputy head Mr. Mendi kuti vasimuke vati introducere the head of the school. Thank you very much, Mr. Mpetura. Nice. Magadi yomereki, magadi iko mose wakoba wetu walipanda. Nice. It is my pleasure to introduce to you this person I'm going to introduce to you is at the helm of this institution. Murume uyu anoda chikoro chake, and he is also dedicated, and he has dedicated his life in shaping the young minds and also to foster love of learning. Murume uyu hana kureba, akapfupikawo zvatinoziva kuti kana iri nguva yaJesu iyai kuti watoone Jesu kutokwira muti. So asi akatikoshera pakuti kunyange akapfupika kudaro zvaanoita zvakakura zvakareba, hatikwanisi kuzvidongorora zvese panguva ino, asi tinofara kuti murume uyu ane rudo sezvandataura, love to foster learning. This man I'm going to introduce to you is none other than Mr. Weston Chigumira. Ngatiwe maoko. Right, so very much in joining me to welcome Mr. Weston Chigumira to take the stage. So Mr. Chigumira, say the floor is now yours. Thank you, sir. St. James Zongoro? St. James Zongoro? The devil. Tinotenda chaizvo mazvita Mr. Mendi, mazvita Director of Ceremonies. Tichiri ipapo ndinodavira kuti ndapiwa mukana uno kuti ndipfuure mberi nema-introductions. Pano tatsikwa chaizvo zvichida ndingazokanganwa. Tina kwanzi baba chocolate. Tina baba chocolate. Andidika watitsika from Teach Catch TV. Vanowanzo kuti pese panenge pana mambo mutasa vanenge vachibatsira coverage kumedia side, uyezve ndi Director of Ceremonies. Kana mune ma-functions enyu, michato, kunyange ma-funerals, ma-birthday parties, taakuda kupinda mu-Christmas, ma-Christmas parties, muzovabate vanoentertaina vanhu. Ndati tikazovakanganwa, handitika tinotenda chaizvo. Kumberi kunoku tine mamwe ma-partners atiri kushandidzana nawo. Tine weBuild Tomorrow Trust, vakauya vakamiririrwa naMemukasipo. Memukasipo ndivo vanotisupplya ma-seedlings ema-vegetables akudyiwa nevana mufeeding program yedu. Ndofunga muri kuona kuti vana vedu vane hutano uyezve vane energy yakanyanya, uyezve vana vedu vanogona kuchikoro kavo. Zvese zviri kubva kuma-nutrients avari kuwana muma-special types of vegetables avari kudya pachikoro panapa. Memukasipo muchaona neheti yavanayo iyi yakanzi Build Tomorrow. Tine mamwe ma-partners zvakare vatinawo pakati pedu. Ndiri kuona vane heti vanonzi babani, Baba Jerema. Baba Jerema vanoita zvema-fisheries. Vakapfuura nepano vakati taona project yenyu yema-fisheries iri panapa, tine mabatsirirane atinogona kuita kuti tiite a fully fledged income generating project.
saka vauya zvakare vatikuta pazuva renhasi tinawo pakati pedu. Then ndofunga mamwe mapartners tichaona vachisvika nekufamba kwenguva kuti zuva rino iri ribudirire. Takashanda nemapartners akasiyana siyana kusanganisira mabusiness partners. St. James Zongoro, Radevo, ndirikuzika handidika ndiri kuti zvinyatse kuita zvakanaka ndimboshande ndisina technology kuti zuva renhasi ribudirire. Takati vese vatinoshanda nawo kwatinotenga stationery yechikoro kune vanhu vanotiitira recordbooks echikoro kwakasiyana siyana kwese kwatinoita mabusiness ngava tipewo madonations ekuti tipe vana semibayiro. Vamwe vacho vakavimbisa kuti vari kuuya vachange vari pakati pedu. Ndikumbedza kutarisa kuti tine vamwe vakuru vezvimwe zvikoro here vatitsika. Tanga takatumira ma-invitations ndamboona Head Mundenda vachiri pakati pedu here kana kuti tina Head Mundenda vari pakati pedu. Tinokugamuchirai imende munonozai mazvita nekusvikira. Vamwe vacho vachiri munzira. Pana vamwe vandaona vachitifonera hamene wasvika here Head Mapara Primary but vanga vachitombotora kutifonera apo but wazofona ndanga tatibatikane handauzokuchena koo yavo ini nevamwe vakasiyana siyana. Then zvakare tatsikwa zvakare protocol yacho iri kuenda ichimbiremera asi tine SGC iri pakati pedu. Ku-SGC tina SGC treasurer Baba Chapungu. Baba Chapungu sangana ine vanhu makasimbaira vabereki, makasimbaira vana vechikoro, ndo vakabata homwe yechikoro. Mukaona zvinhu zvemari zviri kufamba zvakanaka ndo vanenge vachidongorera kuti apa zvamakuita izvi hazvisisirizvo. Vakamiririra vabereki panyaya yemashandisirwe emari dzechikoro. Then tine vanoita zvekunyora SDC secretary tina Violet Chitumwa vari pakati pedu. Sanganai nevabereki nevana zvese. Namashaona maiyo nofarero vana vechikoro. Tinotenda chaizvo. Tina zvakare SDC vice chair vari pakati pedu Vanyagomo. Sanganai neruzhinji rwevanhu. vakati nevabereki, vakati vana vechikoro zvafara nekuuya kwenyu. Tinotenda chaizvo. Then tine Chair Manyama pakati pedu. Handidika Chair Manyama vanonzi Eugen Hlahla asi rematunhurirwa ravanozikanwa naro nderekunzi Mike and Do. Sanganai nevanhu wana sei muri kufara. Makasimbaire vadzidzisi, makasimbaire vabereki, makasimbaire vana vechikoro. Tiri kufara nekupona tachisanganiswa naMwari tiri pamwe chete. Haleluya. Zvakanaka. Ndichakumbira chair kuti vabva vatizivisira utungamiriri hwematunhu huri pakati pedu madzisabhuku ese atikuta. Ndichimbomedzera mate tichienda pane mamwe ma-introductions. Mazvita chair. Thank you maita basa. Mazvita headmaster. Regai ndintroduce madzisabhuku atinawo atinoshanda nawo pano pachikoro. Izvi ngezvana tajara zvana museya Mwari. Halo. Regai titawe ndiedzere ndintroduce masabhuku atinoshanda nawo pano pachikoro eward 24 wanosenza nechikoro chino. Handigoni kuvasimudza nokuti vanhu vakuru ndizvo handiti, asi vachangowevha maoko varipo vakagara. Handitika regai nditange nepanapa pamashure pandiri apa pana ndofunga mundoona ndisabhuku wangu. Tina sabhuku mberi village, sabhuku mberi. Simudzai muwevhe mupase wana kune vabereki kuti mangadiko. Mavaona ka ndo vanoitwa sabhuku mberi ivavo, mavaona here? Kasi mune nzara? Vane nzara vese. Haleluya.
vane black ava sabhuku kadzima sizainoko vanhu vakuzwei pamberi nedzidzo dzajameson pamberi nenyope vazviita sabhuku kadzima regai ndende pamberi pacho tina sabhuku muchirahondo ziva sambiri sabhuku muchirahondo ngatitutsire mikombe ngatirambe tichiwina vana dairai sabhuku muchirahondo achitaura hagoni hake kudaidzisa asi munofanira kudaira handitika kune gambakadzi kumasabhuku edu takakomborerwa tine masabhuku echikadzi handitika tina sabhuku manyarara vamuri kuona vakasiyana nevamwe vanhu hani muri kuvaonawo muri kuvaona here sabhuku manyarara madzimai waye madzimai waye ndanga ndichifunga kuti pandichasimudza sabhuku manyarara madzimai maifanira kuita mhirizhonga nekufara kuti chigaro tinacho kumadzimai chousabhuku sabhuku manyarara vakwazisei madzimai aya simukai sabhuku manyarara muwapa ndoda kuti muite ruzha nekufara nekuti ndisabhuku echidzimai handitika pangu apa panamba 3 apo tina sabhuku ndorikanda ndo village ratakagara rino rinonzi sabhuku rinonzi ndorikanda village sabhuku wacho ndiye uyu ari panapa uyu saka toda kuitawo mhirizhonga handitika kwete yemudzimbabwe yekufara handiti pavachakuwevherai kudai ndoda kuona muchiwevha sevanhu vakagara munzvimbo make handitika vanongogona kuti budai muende handiti sabhuku ndorikanda madziwa chando vari kuhwanda chando chacho saka ndandisiona pewani ndina sabhuku vaenda pakati nepakati pekuhwanda chando ndina sabhuku madziwa chando vamuri kuona vari kusmailawo mavaona here sabhuku madziwa chando veverai mubereki newana chando ndofunga ndo masabhuku atinawo panapa kwari nhasi hatina mamwe masabhuku asvika itatakatarisa pamwe wacho wachimunzira asi tiri kumboona vatiri kuona ngatichivafarira vose muzita rajesu haleluya vana sei muchibhamba tavameza teleso bambai tichiri mumweya iwoyo zvakare handichasimudzi zvangu asi kumberi kuno manzwa pachinzisa mbiri sabhuku madziwa chando handitika pedyo nawo apa pane humwe hutungamiriri hwematunhu huri pakati pedu tatsikwa mutekwatekwa wedu paauyawo nemumwe chief wekune rimwe dunhuwo zvakare saka pakati pedu tina chief Marangi tinokunzwa kuremerera kwacho nekudziyira kwacho kuti mumba muno muri kudziya chaizvo handitika vauya nengoda munongoziva kuti kwaMarangi ndekwengoda handitika saka zvichatiitira zvakanaka hatidzoki takadaro nhasi tinotenda chaizvo then tine humwe hutungamiriri hwatinahwo pakati pedu ndichamboti siyei pamutekwatekwa mukuru achazointroducwa paanenge ava kuzosimuka tine vabva kudistrict education office tina sister Memory Maposa vanoshanda kudistrict
ndofunga murungu waona uri kuwevha maoko awo ngatiwevhe tinotenda chaizvo. Vauyawo vakabatana pamwe chete namutekwatekwa wedistrict. Mukaona tiri kuita zvakanaka, tinenge tiri kuita on her behalf. Mukaona tiri kutadza basa, tinenge tiri kutadza zve on her behalf. Zvikoro zvese zviri muMutasa district nema non-formal education centers ese ari muMutasa district ndiwo vari in charge. Vanonzi district schools inspector ndo post yavo DSI vatitsika kuuya kuzoona kurongeka nekuva organized kwatiri sevabereki vekwazongoro, sevana vekwazongoro, sevadzidzisi vekwazongoro, seSDC yekwazongoro, semadzisabhuku ekwazongoro, pamwe chete tese pamwe chete vatikuta regai titi DSI ndiyo mhuri mede mumulambo. Makadiko zvakanaka, tinotenda chaizvo. Regai ndidzosere nguva, bandisa ndadzosera nguva kwamuri director of ceremonies. Ndazoona ndanzwa gotsi rangu kuremba pandazocheuka, ndaona tina messenger wamambo ari pakati pedu apa. Anga ada kuti ndiitisa mbiko yokuti ndamira pamberi zvakanaka. Mazvita anonzi Everson Mungazi, tinotenda chaizvo. Mazvita director of ceremonies. Mazvita enyu school head Mr. Chigumira, tichabva takukumbirai zvakare kuti musimuke mutipe welcome remarks. Zvakanaka Mazvita. Regai ndidzokororezve kukugamuchirai pachikoro chino cheSt James Zongoro Primary School. Chikoro chino chakatangwa mugore ra 1925. Saka kutaura kuno tadongorera mumakore zana ekuti chikoro chinechi chinge chiri in operation. Gore rinouya director of ceremonies tinenge tichicelebrate 100 years of existence and offering quality education to the nation. St. James Zongoro Primary. Ndafunga kuti zvimwe ndichaombererwa maoko. Thank you very much. Zvakatinakira uye zvakatikoshera, ndaigara ndichitaura nevana nevadzidzisi pamwe chete neSDC kuti whatever zvatiri kuita mugore rino iri zviri kuda kutisvitsa mumakore zana. Pasireti yedu yegore rino iri ichatisvitsa mumakore zana. Zvese zvatiri kuita, maachievements ese sechikoro, ndofunga tiri kuona mikombe yese iri panapa iyi. Haisiri mikombe yegore rapera, haisiri mikombe yemakore mairi apfuura kana kuti yekare kare. Yese mikombe yakahwinwa pachikoro chino ichi. Pese pataibuda kuenda kuma outings kunokompita nezvimwe zvikoro at various levels including at national level. Zvakanaka. Ndaiti tichisangana nevakuru vezvimwe zvikoro 2 days dzapfuura idzo TSI vakambotidaidza, vanokutidaidza pano neapo vachimbokurukura nesu, asi takati tapedza musangano iwoyo, mumwe mukuru wechimwe chikoro chandinoremekedzawo akandidaidza akaita kawerewere neni achiti uri kumbonyanya kuita nezvei pachikoro penyu apa. Ndikati kuita nezvei munorevei mukuru wechikoro?
zvikanzi mudzimai wangu akambopfuura nepachikoro penyu achienda zvake kwaanga ari kuenda. Akadzoka akanditaurira kuti munozviti muri headmaster hapana chamuri kushanda, makamboona zviri kuitwa paZongoro here. Saka ndaida kuti uye kuzoona kuti muri kunyanya kuita nezvenyi, asi ndakazoti ndasvikazve panga pachiitwa zvezvimwe zvanga zvichiitika ipapo, ndakangoona vanhu vachibvunza kuti kachikoro aka kambori kupi chaizvo muZimbabwe munomu, nokuda kwezvidavado zviri kuitwa nevadzidzisi nevana nevabereki nemastakeholders ese echikoro chino ichi. Saka tinonyanya kukutendai chaizvo nesapoti yenyu, kunyange pamunouya mazuva ano ndiri kuona zviri kufamba zvakanaka. Tikadaidza musangano muri kuuya neuwandu hwenyu. Director of Ceremonies takaita EGM gore rino iri, sorry, guest of honor takaita EGM gore rino iri. Taiwanzo kuti tikaita EGM vabereki vakauya 30 taiti kwauya vabereki. Gore rino iri kwakauya vabereki 132. Iyo isapoti yakanyanya, mufunge ndakanzwa kudzirwa, asi pekutanga ndakarohwa nehana nekuti ndakati vabereki vari kuuya kuEGM kana kuti vari kuuya kuhondo. Ndobva ndaona EGM yedu iri kunyatsa kufamba nemo. Ndikati tine vabereki vari kuziva zvavari kuita. Hamuna kunyatsa kuzviomberera maoko zvakanaka vabereki, zviombererei maoko. Vanga vasiripo pazuva iroro kuti uniform yedu yava kuzoshanduka, asi haisi kutanga nekushanduka kamwe chete, ichashanduka in face. Muchapiwa sample, tisati tabva pano mucharapiwa sample yeuniform yedu zvainenge yakaita. Vane mukana wekutogadzirisa kana kunosonesa uniform iyoyo, mune mukana iyoyo kubva matoita saizvozvo. Vasati vagadzirira, tinokupai mukana kuti pamunenge mazogadzirira kupedzisira tese sechikoro tava neuniform yakafanana. Then chimwe chisungo chakaitwa pamusangano iwoyo ndechekuti guest of honor handisiziva kuti tichakwidza here kana kuti kudzikisa school fees, asi school fees yedu kubva gore rinouya muna January inenge yaapa $50 United States. Pa $50 United States pane zvakare nebus levy. Bhazi racho riri kuuya panapa musi wa20 December. Zvakare tichanga kubva gore rinouya tinotarisira kuti vabereki vese vane vana vari paage yekuti vange vachitanga grade 1 neECDA vange vava kutorejesta. Halo vabereki, tiriko here? Tinokutendai chaizvo nevakatouya. Vasati vauya ngatikurumidze nzvimbo dzisati dzazara. Ndakaona vamwe vabereki vane vana vaiuya kuvaccination program yakaitwa neMinistry of Health mazuva mashoma apfuura. Vane vana vari kuma 4 years akazotoita 5 years dzekuzvarwa mwana munaye kumba. Ngazvikuremerei kugara naye kumba nekuti nzvimbo yake chaiyo ndepano. Ndofunga muri kuona tine ECD Play Center nyowani iri pano pachikoro, yakatanga kushandiswa nemaECD atinawo, haisati yanyanya kushanda, yakamirira vana ivavo vamunawo kudzimba kuti vange vachiuya vange vachiishandisa. Ndinoziva kuti kudzimba mukaona mubereki akuisa infrastructure yakadaro yekuti vana vake vange vachitamba nayo. Hatisati ane vabereki vakadaro paZongoro, asi tabatanidza maresources edu takaita kuti vana vange vane pekutambira pachikoro pano. Saka unzai vana 4 years, kutanga pa4 years mwana ngaarege kunge ari kumba, ngaange ari kuchikoro kunoku kutanga muna January.
vadzidzisi vacho tinawo. District office riri kutipa vadzidzisi vekuti vange vachidzidzisa vana venyu vakatrenwa, vakadzidzira basa, vamwe vacho vane madiploma, vamwe vacho vane madegree, vamwe vacho vakutoita mamasters ekudzidza kuti vana vezera iroro vanobatwa sei. Saka tinokutendai chaizvo nevana vatiri kuzvara. Ndinovimba kuti vana tichabva pano tichanga tichindoita sezvatinokurudzirana zviya. Ndizvo here vabereki? Tine zvimwe zvatinombofurirana musipo kuti vabereki hatinyanyi kuda kugara navo nguva yakareba. Tinoda kuti vachibva pano vakurumidze kunotigadzirira vana kuitira kuti tirambe tine basa redu rirambe riripo. Ndizvo kavabereki. Hatidi vabereki vane usimbe, hatidi vabereki vanoita family planning. Ndopanotobvawo mari yedu ipapo, ndopanotobhadharwawo paubasa hwedu hamunoita masvika kumba uko, ndopane kubhadharwa kwedu. Saka ndapota tabva pano basa sebasa. Gamuchirai pano, ivai vakasununguka, mvura dzese dziri pano, hapana iri pamataps nenyaya yekuti hatina magetsi. Asi kana muchida mvura yekunwa munopiwa yacherwa mvura yakachena. Uyezve matoilets edu ndiwo ari apa, mamwe ari kuseri uko zvakare. Mazvida tinokutendai. Regai ndidzorere nguva kuna director of ceremony. Right, mazvita handiti mangozvinzwa kuti hanzi mvura hakuna, asi hanzi pano ikini iripo, handiti ndizvo? Right, zvetakuda kumboita itsika yangu kumbopota ndichimborasawo hunhu, handiti ndizvo? Pano tagamuchirwa, handiti ndizvo? Magamuchirwa yabereki kana enda hangu kugamuchira kuti kasikaperi kasikazveperi kakapera munandibvunza nekuti handidi kumira pamberi, asi panokunomirwa pamberi, handiti ndizvo? Asi inini nhangu ndakutomirawo pamberi paheadmaster nepamberi pemagesti nepamberi pevanhu vose vari pano ndichiti nyaya hombe yaapano ndode kukupai chii chamuri kuda chamunoi ndikupai voda kukupai zvamunoda ndika DJ chimbovapo kuitira kamutambo kedu kesvika nemagariro uye nematongerwo anoitwa nyaya kwamambo. Ona zvinotevera.
Munda uyu takatengeserana muna 2040 takatengeserana $450. Asi chiritika ndechekuti vana bankuru ari kubva kuHarare vachida kubvisa vanhu vendakatengesera munda. Asi vanhu vacho pavakazwa nhau iyi vakabva vatanga kuda kuvaka. Alright. Saka iwewe pakashayika wabereki wako munda uyu wakasirwa ani? Wakasirwa ini. Wakasirwa iwe wobva watengesera. Vachatanda vechokwadi. Zvose vachatanda vechokwadi. Iye pachabatwa nemhosva. Ndikaine pachabatwa nemhosva. Mwari yemubatsiri wangu. Iye Mwari yemubatsiri wangu. Pamusoro edare ramambo mutasi. Ini ndini munhu. Anenge foni kake kamudiwirira apo ndiani? Takaita zvinhu zvakasiyana zvinosanganisira kuchera madhemu izvozvi takuda kutovaka. Saka imi mungachera madhemu pamba apa sabhuku asikazvizivi. Ndozvatakaita. Saka imhosva yemunayo nekuti hazvisi pamutemo kutengesa munda ivhu iri haritongwi nemi rinotongwa nesu madzimambo wazvizwa. Uritsosi nekuti unenge wakaona umweni munhu anenge achida munda nemari iri pamusoro. Watirege ndichitore mari yangu pane munhu wakatengesera munda. Wototi nditore munda wangu uritsotsi iwewe. Saka bambo, muritsotsi bambo. Saka zvendakuda kuti ndichiite kabambo. Ndakuda kudai so. Imimi makaita iyi ndo inonzi mhosva ndizvo ka. Saka ndi ndakuda kuchidai so ndoda kutuma masabhuku angu nemachinda angu ouya otarisa munda wacho kuti zvakamira sei. Kana azotarisa ozodzoka kwandiri echindiudza kuti zvakamira sei. Achauya ikokoko. Ndofunga next week dare haripereri panapa. Tichazoripedzisa. Ozinzwa? Saka wachitarisa inspection in local. Ndizvo ka. Saka ni gara zvako pasi. Nyaya yako iyi haisati yapera bandi ndichazoipedzisa pamberi apo. Gara pasi. Garai pasi bambo. Garai pasi. Next week. Maisati ari kupanda mhosva yekuisa hari ine ropa nezita pakati pemukowa wamaishuga. Ndimzeroko ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndese vachatanda vechokwadi. Ndese vachatanda vechokwadi. Ndikaiba ndichabatwa nemhosva. Ndikaiba ndichabatwa nemhosva. Iye Mwari ari yemubatsiri wangu. Iye Mwari ari yemubatsiri wangu. Sorry mambo mtasa taya ripota yangu patakamuka kuungana neMaxwell takaona hari yanga iri pakati pemukowa wanga yakaiswa namaya. Imi mungadazi ndimaya wakaisa hari. Pawakaisa hari yacho makawaona here? Handina waona because ndirifungidzira kuti ndiyo because madhezi apera atabonetsa. Oh murifungidzira? Alright chimbogarai pasi. Amai zvirutawe zvinobvumirana nazvo. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pamutasa. I'm sorry mambo mutasa. Chokwadi mambo ndini makantariso ngesa hari mundama mayawa. Chokwadi mambo ndiri mevhangeri. Ndinonamata chokwadi mambo handisi hari mundama mayawa. Saka imi muriro kuti murirambirana nenyaya yerutaura amayawa nditika? Nduramba ndiri mevhangeri. Saka kana muriramba kama inyaya yenyu haipereri panapa zvendakuda kuti muchiite ka. Ndoda kuti muchiende pana chiremba apo mozodzoka nemhinduro kwandiri mozwa kuti chiremba wachati chii. Patine imwe kesere. Hatumese kusema head. Ngatikwidze maoko edu tonovhara dare. Yecho. Ana amai tu endatendeyo mudati muone chiremba. Simuka izvozvi ndichisimuka muchisimuka muchienda kuona chiremba.
kwemene. Panapa tatsipa ndiana chiremba. Asi handisi kundoziva kuti ana chiremba agara apa ade kundibaya ere because ndaziva kuti pane majekiseni edu isusu. Saka itai zvekumhanya sisa muchimhanya. Sisa mukaita zvekufamba ndatimhanya ika munobhadhara 20. Ane bonasa. Bonasa vakapinda. Maimondimhanyisa oga paya. Right, munhu wandakamira naye oga. Ndimi dhomufi vane chocolate. When we are talking about chocolate, she is the one and a chocolate. So over to you. Pamusoro imambo Mutasa. Nevakuru vese vari pano. Isisu tiri vashandi wehealth, Ministry of Health. Saka tauya pano paZongoro School kuzodonhedzera wana wakasara patakambouya takadonhedzera vamwe. Asi pane vamwe vanga vasina kuuya. Saka tateera wasina kuuya musi watakauya pano. Wasina kuuya pano wanga wasipo wese wasina kudonhedzerwa. Tinovada paseri apo patiri tine tebho yatapiwa apo paseri apo. Saka tirikudonhedzera wana wese vari below 10 years. Mwana wese usina kudonhedzerwa uri below 10 years ndiye watiri kudonhedzera. Kana vari kumusana wauya nana mai tiri kuwada wese kudzivirira chirwere chepolio chemheta makumbo mazvita. Mazvita emukoti. Nyaya yekutorwa namukoti nyaya yakakosha zvikuru. Tanzwawo tobva taita kwete kungotorudza tozoona vanhu vasi kuenda nevana. Tisu tinovapa basa racho kuti vaite vana vanoita vatano. Panguva iyo taakusumudza headboy wechikoro ambotipewo speech yaainayo. Salutation to the Chief, Honorable Senator James Mutasa, traditional leaders, the TSI, the headmaster, teachers, the SBC, our parents, all stakeholders here present, and my fellow students. My name is Sean Amis, as the head of this school. I am greatly privileged to stand here on behalf of the people to express my gratitude towards the excellent educational service delivered we are being offered at this institution. Ladies and gentlemen, we as learners are proud to be the St. James Zongoro that shines academically in sports, community, and everywhere whenever get the opportunity to represent the school. We appreciate the work you are doing as far as ensuring that pupils acquire the skill as enshrined in the heritage-based curriculum. Through this curriculum, we have explored the stories of our ancestors, the wisdom of our curriculum, the beauty of our custom. We commit ourselves to perpetuate the brand of St. James Zongoro that has an ever-increasing passage, an institution that upholds the principle of Ubuntu, a school that wholesomely learners, a school with dedicated and hard-working teachers who love their work. We may not be able to give you anything as pupils, but we promise you to work hard to complement your efforts. I thank you all. Wagona manangu, asi imbiso yenyu takaitarisira. Ndangopedzera kunzwa kuti ndinokuimbisai kushanda nesimba. Mukasashanda nesimba tinonyara. Handiti? Shandai nesimba toda kubvuma kuti fasireti yedu irambe ichisimukira nemi mose muri kuteera. Nguva ino iyi taakuipa kuna school head kuti vatipe speech yavo SDC ichigadzirira. Patapedza school head tichakumbira vembira kuti vambopinde mbijana. SDC yobva yazopinda. Mazvita. Mazvita director of ceremonies. Handisida kutombotaura zvakawanda nekuti ndabva kudhara ndichitaura handidika, asi zveshuwa
sevimbiso yamanzwa Headboy vachiita panapa, vabereki mungada kuziva kuti vana vedu vane shungu dzakadii. Kutanga kunyangwe nesu wacho tinobatikana chaizvo nevana vamunotipa, tinobva taita ukama hwakasimba navo zvekuti pakawa nechinoitika kumwana iyeye, kunyangwe mukamuti arovhe kuchikoro hazvitiitiri zvakanaka, tinenge tichitonzwa kuti kuno kuchikoro takashota. Saka tapota musarovhese vana kana pasina chikonzero chakasimba chekuti mwana ange achirovha kuchikoro. Uyezve vana vedu vari kudya sadza pano every day. Mambonzwa ndichitaura kuti school fees yedu yapa $50. Pa $50 iyoyo patemu, temu inenge ine zvekuma 63 days chakaenda handidika. Saka munotoona kuti pazuva dai school fees yedu taiibhadhara pazuva $, pazuva, temu inozara kupera watopedza chikwereti cheskuru. Saka kune vanga vachine zvikwereti nesu, ndapota musaite kuti tizosvike paya pekuzoti tinge tichiendesana kumadzisabhuku kwamambo nezvimwe zvakadaro. Hatitonyanyi kuzvidawo, tinoda kuti tirambe tichishandidzana nekufamba tese zvakanaka, uyezve mwana vedu ange achidzidza every day, uyezve zvinge zvichivaitira zvakanaka. Ndikada kupa imwe enzaniso wegore rapera. School bus rate yedu yakakwira kubva pa 75 ichienda pa 78%. Chakaitika pakanzi maresults abuda, handina kugona kugarisika, ndakamhanya kudistrict office kunotora maresults semunhu anga anewo zvaakatarisira. Ndichidzoka nawo, tinombogara pasi tichiita inonzi result analysis iyai. Vana vanga vasina kugadzikanawo zvakare, twanga twatoungana twapano tuchimirira. Takafunga kuti mwana ega ega arumirira kuda kuziva kuti abuda nemaresults akaita sei. Asi chakazondishamisa ndechekuti tichingopedza result analysis takuti tichipe vana maresults avo, mubvunzo wekutanga watakabvunzwa nevana tichibuda panze ndewekunzi school pass rate yaita percentage ipi. Chimbofungai kubvunzwa nemwana. Pano tinoswera nevana wari worried about school pass rate. Vakatibvunza kuti school pass rate yedu chinyi headmaster. Pandakangoti 78 ndisati ndapedza kuti koma, twakacelebrata tukati takunda wegore rapera. Muri kuona kubatikana kwavanoita. Saka izvozvo manzwa wimbiso yapiwa naHeadboy ndozvo zvinenge zviripo. Whatever pass rate yatichada kubuda nayo panapa, vana vanenge vati aiwa hatikundwi nevegore rapera, tinoda kukunda vegore rapera. Saka ngatibatsirane kuti shungu dzavo idzodzo zvinge zvichivaitira zvakanaka. Isu karikulamu yedu tinopa karikulamu yakazara maareas ese. Ndofunga manga muchiona visual and performing arts dzanga dzichiitwa apa idzi. Theatre arts is part of VPA. Tichisvika apo panga pachiitwa mass displays, zvese zviri mukarikulamu yechikoro. Mamboridzirwa marimba, zvese izvozvo is part of the school curriculum. Mapoems nezvimwe zvese zvakadaro zviri mukarikulamu yechikoro. Saka ngatibatsiridze kuti vana titsvagire mwana kuti pake chaipo ndepapi, topa kwenenzvera. Hatizivi zvichararamisa mwana muupenyu. Tisaedze kuramba tichida kumanikidza mwana kuti pausiri kugona aiwa, asi ngatiti patiri kumubatsira paasiri kugona ngatimutsvagirewo zvakare kuti pake chaipo ndepapi, tichifamba naye mwana maareas ese ange achiita zvakanaka. Handitoda kunyanya nguva nekuda kwenguva yedu. Ndinokutendai chaizvo nekuuya kwamaita. Ndinovimba kuti tichava nenguva yakanaka, uyezve pano mwana wese ane chaanogona. Ndiro basa redu kana matipa mwana kuti titsvage kuti mwana uyu zvake chaizvo ndezvipi, toedza kubatsira kuarea iyoyo. Mazvida tinokutendai chaizvo.
wewe wauya ulipi ukalipo kutoa makatotege godima wanani kuliza zinona ise mvura tida roba right wakomana robai ndikuti amai wewe mutambo akutokulise foni yawo kuda kutotore mavideo endeyo dakuza uchida wakomana ava vanogona kuburida tainayo yanditika either pa Christmas musatengeretireka please avana maendeasi ndati mai ayadere ndikuda mai ane mukonyo anyatsakunenevhegi dzavo bati tara kutotore video mwana uri kunatsa kudai akomana mwana uri kudai ndiyesa mwana ari kuti mai ndakaimonere zvemakaita ndini hongu mai makandibereka but amusi kufara ndisikuvaregerera amai ndida $5 nampe ndifuna vekusevenzesa mariyo hazi ndinyorei pasi sekita $5 tirikuida tirakutenga bhazi toti bhazi risvike panapa right sekutera vanamboitaka zvakawanda zvendati ndikupei but handimhanyi kukupai zvese nekuti ngopota nchinwa mvura ndizwe kuti ndiapei chii chaanoda ndovapa zvakanaka baba chocolate vari kuita basa nemazvo ndofunga zviri kubva zvanakidza naika nguva takatati taakupa kuSGC tifambirane nenguva mazvita pachipamwe vabereki nevana vechikoro handina masoko mazhinji akawanda zvizhinji zvataurwa nahedi asi chandoda kunyanye kutenda ndoda kutenda vabereki vakaita seniwo wendakamira pachikoro pano paSt James the Great kuti ndoda kukutendai vabereki chimbozviombererei maoko nemashandiro amuri kuita pachikoro pano DSA haina changamire vabereki ava vamwe vabereki vemasozi kare takaberekerwa vabereki vanyowani vari kufamba nevhizheni yatiinayo patinobata basa pano tinobatira tiri pamwe chete patinoti ngaritene left tinotena tese takatarisa kuleft patinoti right tinotena tese takatarisa kuright saka ndoda kuti mbozviomberera maoko vabereki zviri kubva pasi pemwoyo wangu nekuti tiri kuona kuti zvinhu zviri kuendeka muri kuita nepamunokwanisa kuti chikoro chienderere mberi ngatimbonatsa kuzviomberera maoko mazvita ndoda kutendazve nekuda kwemaprojects ari pano akawanda ndofunga DSA ameno kana makambosvika nokuti tinenge tichiuya nenguva maprojects ari kuwanda pano akawandisa ari kubisa maincome akawanda etumari twokuti tigone kuita zvimwe zvese zvatiri kuita wabereki mukanzwa kuchinzi ita project havasi kumbopenga kana vanamai vaipa vanai vachiti munhu wemukadzi ngaashande handiti munhu wemukadzi ita chimwe chinhu chaunoita pamba pako project ine mari handitika unogona kutanga nedhora but pa1 week unogona kuona $5 ndizvo here vabereki saka ngatiite bhazi rinoda kubhadharwa musi wa19 tinenge takachaya kopota koritora kuya naro pano handitika saka naraa pano chaachikwereti ndaitaura naheadmaster wangu ndichiti headmaster zvemakandidzidzisa zvekoromba ini upenyu hwangu hanaomboromba bai asi izvozvizvi muno muchikoro maane chibambo tiri kuda kuripa
zvichibwa amene mambo Mutasa kuti akaitonga unoitonga sei. Mwane chibambo muno cheAsia Stars double D iri kuda kupinda muno muchikoro muno. Chikwereti chiri kuda kuti isusu vabereki tidini tizobhadhare ndizvo ere vabereki vari kunditwa. Haleluya, vari kubhadhara bhazi. Haleluya. Tichange tave mhaka yepamusoro-soro from 2025 andika tichifambira pamusoro taiona mari dzataikuisa dzakawandisa ukada kutarisa kuti inyenge yesport but mari itakuisa mari ma13,000 18,000 kokuibatanidza mukatengo wenyu hazviite. Saka ndozvatakazoona kuti zviri nani kuti tiite chedu chinoti isusu iyowo mabhazi avachauya vachidinyengererawo zvamotaurwa pano namambo Mutasa. Tinenge takutongoona chipomirai pane tatumbofunga kuti ngadai nekuti munhu ane chinhu chake anodada nacho handiti. Iwo haufari were mubereki uchiona mwana wako achidzika bhazi rakanyorwa St James the Great rine binga guru kumashuro. Ngatimbozviomerera maoko. Handichanzwe hangu kupfuurira mberi. Project yataurwa naHeadmaster iyo project tinotoikurudzira. Inini kana anenge achitoda napukeni kana mapapa unopota uchiuyawo kumba kwangu. Project iyo ngaifambe. Ngatirege kuti tikasvika kumba tobva tarara. Ngatiite maproject eusiku afambe. Mazvita ini vabereki vedu. Right, mazvita. Zvinhu zvatauda kuita kana toda kuita chinhu chakanaka. Toda kumboita cheriwa nevanhu vemadhanzi. Handiti? Ndakuudza kuti dhenzi ndiyo rauda kupinda. Takuda kupinda dhenzi handika. Asi dhenzi isati rapinda tonotimboimba tichiserebheta bhazi rakutodini? Rakuuya. The Bible says, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Handiti? Zvoreva kuti pakutanga rakanga riri shoko. Kana pabuda shoko rekuti bhazi riri kuuya. Handika? Let that word manifest. Zvoreva kuti inini vabereki mune basa rekuti bhazi riri nini? Alright. Saka inini ka ndoda kutomboimbire bhazi. Mazwa here. Abereki toda kuimbira chii? Hello. Right. The guest speaker, Mambo Mutasa, accompanied by Mambo Marangi. I respect you and your presence. Memo, the secretary of the JSI, in the JSI office, I also respect your presence. The school head who has hosted us today, I respect your presence. Head Mndenda, who has come to witness this event, I also respect you. Vanasabhuku, tichiverengera baba vokwangu, Sabhuku Muchirahondo. Ndiye murume wa DSI uyo. Kana maita handina murume. Baba vakwangu vari pano nhasi. Saka ndiri kunzwa kufara nemanyukunyuku nekuonererwa. Teachers, children, comrades and friends, I also respect your presence today. Ladies and gentlemen, esteemed guests, teachers, parents and students, today at Zongoro Primary School marked a significant milestone in our academic calendar. That is
giving the prizes to the children. It is an occasion to acknowledge and celebrate the outstanding achievement of our school and our students. First and foremost, I'd like to extend my heartfelt congratulations to all prize winners who went as far as Chinoi, Bulawayo, Mutare, and won prizes. Thank you very much for your hard work, and including the teachers who also assisted in the learners doing very well. That was achieved through dedication, perseverance, and this has earned you this recognition. We are proud of you and everyone who did well. To our students, this is not only about the prizes and awards, but shows or expresses the late night studying to our grade 7s who are getting their prizes today, and also to your countless effort which was given by teachers, your dedication teachers, your commitment teachers, also made us to reach this excellence which we are celebrating today. Thank you very much. I'm encouraging everyone here to take this day as a very important day. Continue to strive for excellence, and your time will come. We have heard from the headmaster saying, kana usiri head wepazongoro kumadzimai akarorwa nemahedzi hausi murume wako haasi hedzi. Mamunzwa vachitaura kuti kuna mai vakapfuura nepano vakati murume wako haasi hedzi nekuti haasi kuhedha pazongoro pari kushandwa nesimba. Thank you very much our school head for the hard work, and continue to do the hard work. Today we are now celebrating our prize winners, and also we are celebrating the prizes which the school earned. Thank you very much. Maita yenyu. Thank you very much. Thank you very much mama nespeech yamatipa. Tinozwa kudzirwa kana muripo nekuti zvese izvi kuti tisundwe isu vadzidzisi naMr. Chigumira zvinenge zvatobvawo kwamuri mavasunda, zvinhu zvobva zvaita kuti zvifambe zvakanaka. Nhasi tiri pano tiri kucelebrate prize giving day. Vana vakakunda hongu pakangoona vakakundikana sechiri ngavashingirire next time zvinenge zviriwo zvavo. Hatidi kutora nguva yakareba, takubva tangopa mukana uno kuna guest of honor. Saka ndichadzosera zvakare kuna Mr. Chigumira nekuti mazenge musina kuvaintroduce. Right. Tenda chaizvo. In the interest of time, we continue to say all protocol has been observed. So to that end, please allow me also to write on the protocol that has already been observed. Ndapiwa task yekuintroduce mutekwatekwa watinaye pazuva renhasi. Mutekwatekwa watinaye haasiri mutsva munzvimbo ino iyi yeSt. James Zongoro Primary School, asi mutsva pachiitiko chino. Zvinobva zvangoenda nekuti zita rechikoro hamene kuti zvakanga zvafana kuonekwa kareko kuti achazenge ari mambo, achazenge achiita zita rakabva rangofanana nerechikoro. Ndinodavira kudaro tati chikoro chinechi ndecha 1925. Mutekwatekwa wedu akadzidza pano, akambenge ari head boy pachikoro chino ichi. Ndiye munhu akaita wekutanga uyezve nanhasi ndiye ega kuita head boy kwemakore 2 akatunukidzana ari pano ari head boy.
panguva yake yaanga ari pano. Uyezve akazopfuurira mberi nezvidzidzo zvake akanodzidza kwaTsambe. Zvinonzi kana usizi kuenda kwaTsambe hauzi kuenda kuchikoro. Saka tiri kutaura nezvemutekwatekwa akadzidza kwaTsambe. Akazobva ikoko akapinda makasiyana siyana. Munhu akaita zveengineering, akambenge ari engineering planner. Pane imwe nguva yekeria yake akatomboshanda kwaigadzirwa mari. Ndinodavira kuti ndiwo anofanira kunge ari aiisa kalaini kaya kanenge kari pamari kaya. Mutekwatekwa wedu watinaye zuva renhasi takashandidzana naye zvakanaka chaizvo. Ndinorangarira pamazuva andakatanga kuacta sahead pachikoro chino ichi. Ndakandichimbotarangaridzana naDSI kuti pandakapromotwa kuita deputy head ndakanzi ndiwe wega uri kuramba uri pachikoro pako, asi nenyaya yekuti toda kuti uzobva watoita acting head ipapo, saka toda kuti uende kunoshanda. Pamazuva iwayo ndakashanda zveshuwa. Tashanda zvinhu zvinonetsa zvichinetsawo. Pane zvaizoti ndashanda zvanetsa ndodzoka ndikati memwa pane pandiremera zvinhu zvadai hakuchagarika kuri kupisa uku. Zvikanzi nyaya dzako dzauri kutaura idzo Ishe ndorikanda wambomutaurira here. Saka ndaiti pese pandaienda kwaDSI waindidzokesa kuna mambo. Saka panguva iyoyo takatombofamba tese kwenguva yakareba chaizvo. Dzimwe dzacho nyaya dzaienda nekumatare edzimhosva. Ndoranga riri loya redu rechikoro. Saka anoziva nhamo dzese dzechikoro chino ichi. Kusvika paakazosimuka akasimuka kusvika ava mambo pazuva renhasi. Saka tinogara tichitaura patinomboonesa tichiti chikoro ndechenyu ichi, because chinonzi St. James wacho ndimwi. Mutekwatekwa tiri kutaura nezvake akazosimudzirwa kubva pakuita ishe akaita mambo. Ndiye mambo Mutasa watinaye pazuva renhasi, Chief Mutasa the 16th, mambo Mutasa wechi16. Hazvina kuperera ipapo, apromotwa kuita mambo. Kudaro ndiye zvakare ava kucheya Chiefs Council yeManicaland. Hazvina kuperera ipapo. By virtue of him being the chair of the Chiefs Council for Manicaland, ndiye ava kumiririra madzimambo kudare guru reparamende rinonzi Senate. Saka munhu iyeyo watinotaura nezvake is an honorable senator. Saka muchandibvumidza panguva ino iyi kuti ndisimudze mutekwatekwa wedu Chief Honorable Senator James Ndorikanda Kuraone Mangai Mutasa kuti ange achita shungu yake ndekuda kundiguma baba. Amendo zvaari kutsvaga. Anyway, ndoda kutenda headmaster St. James Primary. Ndoti pamusoro iyi DSI Mutasa, pamusoro iyi mambo Marangi shamwari yangu, pamusoro iyi masabhuku ese ari pano. Ndikataura ndisina maiki ndinondinzwa here. Ichi handinyanyi uchifarira paichi. Anyway, ndandichiti pamusoro DSI, pamusoro mambo Marangi, pamusoro masabhuku ari pano. Epano paZongoro, ekwaMapara, ekwaMudenda, ekupi kwese ndokuti pamusoro
ndoti pamusoro wevabereki wese vepazongoro. Chekutanga ndisati ndaenda papepa randakabata iri randinofanirwa kuverenga ndisingachinji zvakanyorwa papepa pacho. Kana chiri chechirungu ndoverenga nechirungu, kana chiri chechimanyika ndoverenga nechimanyika. Asi ndisati ndaenda papepa iroro ndinotanga ndataura kuti ndafara maningi nezvandaona sofa kuti matakagara munzvimbo ino yekwaMutasa mune vana nevakuru who are willing to learn. Mune vana vari munharaunda vari observant. Mune vana vari munharaunda who are prepared to follow mafootsteps ezvinhu zvakanaka. Munezve vana vari willing to integrate zvinhu zviri kuitika kuruzevha uko vachiuya kuti zvibatane nezvidzidzo zvavo muchikoro pano paSt James Zongoro. Ndoda kutenda Honorable Chief Mutasa wandaona ndotendazve my personal secretary wandaona angari paside pavo angaite then ndotendazve messenger of court wandaona anotoresa mhiko. He knows exactly what is supposed to be done. Ndozotendazve zvandaona you have got a very good class yevana vanoridza marimba, a good number, manageable number, inoziva zvainoita. Asi chandaona ndangoona kuti there's only one handicap yekuti tiri kuridza marimba, but at times we need to move with time. Marimba edu mazuva ano akurira anofanira kunga emagetsi, ndiko kuti tisanetseke kuteerera kuti chii chiri kuti zviri kumboita zvikunzi ari kurira sei, because anoburitsa the sound chaiyo chaiyo iri kurohwa nechii nemwana handizvo. Then ndaonazve bamba wanga wachirwa ngoma chazotomboti rimwe zuva tombohaya kudaro kuti before the session wombonyoro wakangoma kawo, because he's so composed, he knows zvaari kuita, haabhabhauki. Tinozvifarira izvozvo because kune vamwe vari kune vamwe vari kumba, it's a very good lesson kuti it's part of our culture yatofanira kuteedzera. Then ndobva ndachienda hangu apapo, handieni kuti dapepa iri asi mutemo, because kakawanda I usually read from my head. Asi izvozvizvi chekuita hapana. Greetings to you, our traditional leaders, the district schools inspector Mutasa, the principal of this mission, all our valued stakeholders here present, ladies and gentlemen, boys and girls. I rise today to express our heartfelt gratitude to the school headmaster, Mr. Weston Chigumira, and the dedicated teachers of St. James Zongoro Primary School for their tireless efforts in organizing this splendid prize-giving day. Your commitment, supported by the Ministry of Primary and Secondary Education, has culminated into a successful event of this nature. This event is a testament to a dedication and the talent of our students. We are truly grateful for your unwavering commitment to education and for making this day a memorable one for all of us. We are all gathered here at this prize-giving ceremony, celebrating under the theme, Embracing Excellence in Empowering a Prosperous, Skills-Oriented, Heritage-Based, Formal and Non-Formal Education System for Endless Possibilities. Thank you once again for your invaluable contributions to our school community. May your passion for teaching continue to inspire generations to come. Today, we celebrate the achievements of our fellow students who have excelled in various fields. It's a wonderful occasion to recognize their hard work and dedication. But remember, a prize-giving ceremony is just a snapshot of a much larger picture. Not everyone will receive a prize today. That doesn't mean you are any less coming back. Keep your heads held high, your hearts filled with hope, and your minds
focused on your dreams. This year marks a significant milestone in the illustrious history of St. James Primary School. It is the final prize giving day before we embark on a momentous journey towards our centenary celebration. As we stand on the precipice of this historic occasion, let us reflect on the legacy of this institution and the countless lives it has touched. St. James Zongoro Primary has been a beacon of hope, a catalyst for change, a cornerstone of our community. It has nurtured generations of young minds, inspiring them to reach for the stars and make a positive impact on the world. As we honor our prize winners today, let us also acknowledge the collective efforts of our teachers, parents, and students who have contributed to the enduring legacy of this school. Your dedication, hard work, and unwavering commitment have made this institution a place of learning, growth, and inspiration. As we look ahead to our centenary year, let us embrace the spirit of innovation, resilience, and excellence that has defined our past. Let us work together to create a future that is even brighter than our past. Today, we gather to celebrate not just academic excellence, but also the extraordinary athletic prowess of our students. It is with immense pride that I announce that our school has achieved remarkable success in both the ASA and NAF organized games and choral competitions. Our students have not only excelled in the classroom, but have also shone brightly on the sports field and the stage. Their dedication, hard work, and unwavering spirit have brought honor to our school. We are incredibly proud of their accomplishments. We also gather to celebrate the remarkable progress we have made in our agricultural endeavors. Our school has flourished in various projects, including nutrition garden, fishery, poultry, piggery, and pawpaw cultivation. These initiatives have not only enriched our curriculum, but have also provided practical skills and knowledge to our students. Through these projects, our students have learned the importance of sustainable agriculture, food security, and environmental conservation. Our nutrition garden has yielded fresh, nutritious produce that has supplemented our school meals, promoting healthy eating habits among our students. Our fishery, poultry, piggery, and pawpaw projects have provided valuable hands-on experience in animal husbandry and crop cultivation. We are grateful to our dedicated teachers and hard-working students who have contributed to the success of these projects. Their passion and commitment have transformed our school into a vibrant agricultural hub. As we move forward, let us continue to nurture these initiatives and explore new avenues for agricultural development. Let us inspire future generations to embrace agriculture and contribute to a sustainable future. St. James Zongoro Primary School is more than just an institution of learning. It is a catalyst for change. By offering exceptional non-formal education programs in automotive engineering, cutting and designing, and ICT, we are therefore shaping the future of our students, empowering them to become skilled, confident, and innovative individuals. In conclusion, I would like to commend the entire St. James Zongoro Primary School community for their hard work and dedication. Your commitment to excellence has resulted in a successful academic year. I urge all the students to continue striving for greatness and to use the knowledge and skills you have gained to make a positive impact on our community. God bless you. God bless Zimbabwe. God bless St. James. Thank you. Mbele kumbe kutenda kakutu kuna mambo mtasha honorable senator mambo mtasha akachibhuye gwinyiso remene ndazozoi angu lero paranza kuti zvekumhanya kuti aiwa mina nyazwa honorable senator kuruma vari kutifaira haleluya. Yes, izvo zvisvika toda kusvika pane kumwe kupinda watuweka wakomana chimbondiridzira zvataitamba uko tisati tane maspika
taisotambe marimba.
ndakuenda vachindisa zita kuti dziparisai because nhasi ndafara izvezvi ndinoda kuti pa 3 minutes izizi 2 minutes ituvasani ndakapa 2 vhasi 2 minutes ndinoda kukwaya munhu unatsa kundiratidza zvidaro zvenyu munatsa kundiratidza zvidaro sukwaya itai action. I give you 5 seconds. Mukaita zvokunangana mai vabhadhara school fees times 3. Imai any chocolate. When I say, I say. Vanamai. Ana yanyu aya muri kuona kuti hembe dzaakapfeka nemaheta akapfeka akazichi. Say no to drugs. Handika. Vana. Alright. Right. Na cameraman Garissa. Atakamira toka na skupa yenu ishipinda. Kutichika chimedia munotishonera 24 hour tinenge takavhura madziso tinogona kutifambira nyaya chacho tichichikondora. Saka sunurukai vabereki. Munoita muchiridze mhuri kwete kunyeya ba. Thank you.
Oh,
Mandiamba Custom. Mupetra Oscar. Mira ipapo wanu wane mari dzavo. Mendi anokuzwa. Sauramba Godfrey. Mwayacho ndozva maregesera mwana kuuya marati. Mura Washanin. Musatukana Barnabas. Mafara Nathaniel. Mutasa Spongile. Kamsikana kari pano kanonzi Chakayas Makanaka. Ndokanoimba chamtembere. Then Joao Chief Mutasa. Mambo Mutasa. Mambo Mutasa. Gara yenyuko arara mchita zvao senate kuno mambo taanaye. Then pana wacha benefita ma school fees beneficiaries waitirwa zvakanaka. Lokadia Nyagomo achabhadharewa $25. Then Gonye Martha weku ECD achabhadharewa zvekare $25. Alright. Mari yedu iyi yapihwa wana. Yabepi it's $100. Au ma 5555 mozoweka mozoti moisa 5 umwe. Yabva kuna Professor Benza our MD. Ne our DDC and chair Mr. Ziwi. Tunakuwatenda hapo pano. Sasa mali yacho dinayo pano. Ilapa. Ilinga msimu. Yakakwana $100. Satenga mbanje. Wabereki muipera hapo. Then pane ma best students ekuma grade ndizvo. Hazina mambo mozondona. Wauya nditi ndauya kuno. Ma number 1 ese grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6 and 7. Aombe maombe Maria nilipano.
number 1 grade 1 isina mafara Nathaniel mune meeting na mambo pano. Number 1 grade 2 Murawashali. Grade 3 Barnabas Msatupana. Grade 4 Alfred grade 4. Saura na Godfrey. Maisha ndi mauda kuonekwa mna mambo. Ya hii mauda kuonekwa ndini. Marangi za mwanangu ya shukuru kidogo hivi. Grade 5 Mendi. Grade 6 Mpechura. Grade 7 Mandiamba. Sisi pana anza. Pana. Mambo azuri. Ndoka na rudisha la bafalisi po. Kwa geda mko hapa. Mpuri famupe. Pane mchuchisi. Pane wana 6 wakaita number 1 ku debating club national ku quiz. The quiz club what is 6 ngawifta very we quiz what is 6 and it quiz Chigumira we sorry Chigumira tadiwana right then Chigumira Weston right Druda futhi pane 3 anditi pane ndaona ne albinism blessed then ndaona futhi pane umwe Msatukana is it Chiedza then umwe wacho anzani pia Sanyanga Melody na Chimbozi anditi saka zvanda kuti ari ndakuti wekutanga grade 6 there anditi what this was don't worry Okay. now are we Please, pane my grade 6. na blessed 7. yes our 3 hours fees yao for what that E4 4 hours fees yao for January 2025 tirumboshana nema $25 and fees yao wari 5 inenge yachi $100 wari 4 and Wow. Organize the E6 and the space. We are. Right. 6 and
mabest angu number 1 wangani 1 pane mwana asipo murawa challenge takamudirira wangana E6 and unobhadhisa mari aiwa ECDAB there's 1 to 7 which is 7 where's our including the chief fees in USA for January 2025 imari uyakwenda secondary no this one don't worry our imari saka which means that minus this one saka what over it on that 1 2 3 4 5 6 150 6 ndabvisa 1 right saka ndiruti apa what is 6 fees yavo 7 na chief handisi inobva ita chi grade 1 to 7 which is 7 and 7 minus 1 ari kuenda kusecondary kwabasa rachi 6 and plus mom and just simple maths andizo anzani fees yekusecondary chi $60 anditi fees ye60 uyu mukomana uyu anzani mandiamba anditi fees yako yaJanuary 2025 paSt James Songo saka uyu mukomana uyu ndichamboti uyu mukomana uyu ndichamboti fambei naye kuti after form 1 ndichamufamba naye form 1 kana potse kusvika kwaanoperera then awa 1 2 3 4 5 this one 1 2 3 4 5 6 7 and this 7 nenge yachi by 25 175 saka fees yema number 1 is for January 2025 saka handisinauzwa kuti wana wadzingwa 2025 for school fees yavo is paid for right and because ndaona kuti chikoro chinowa nacho chekuti wari wati vana vakuita sei wari kugona asi zvinokwanisa kudii kunetsa saka ndati iwewe shamasi handiti bhora rako iyi wobva waisa twende yako mhomwe uku
kune change yako iko 25 chibva wapiwa mari yako 25 usati watorweka munhu mai ndipewo jira ramakukuta naro mambo ndipuwewo mare regai titende nepatazvidzwa nofara nezvaitwa izvi hanzi success is not final, failure is not fatal. What is important is to have courage to succeed umwe akadaro kuneva kudikana ngatave tichingirira mangwana zvinoitawo vagona musati mobe kugumira ava rambai kuchishingirira nekuti pane vato neshuku dzekuda kutopfuurawo zvaitwa izvi. Regai titende jesu kuona wedu, regai titende DSI wedu nezvavatiitira hatinozwa kufara chaizvo. Zongoro iri kukura. St. James Zongoro, St. James Zongoro. Zviri kuoneka kuti you are starting to be great. Zvinobata waitosvika panguva dzino. Regai tipe kuna mai Mufushwa wane mapresents avaroda kupa Yesofona wedu DSI nevamwe mazvita. Pamusoro mambo regai kumbire mukatipo wauye kuno ndandikuwashaya nekuti zviri pano it's all because of her. Zvamanzwa hedu wedu achitaura kuti vana vari kudya wane matama izvi vana wedu. It's because of this lady we build tomorrow trust. Ngativaomerere maoko. Saka taona zvakakodzera kuti nhasi mambo kana kuti vana mambo wedu havangaendi wasina kudya kune utano uri kubva kubuild tomorrow trust. Mama mune mazwi mashoma ekungotaura nechikafu cherechi memu. Pamusoro iva vabereki isi hatiri kutaura zvakawanda nekuti ndofunga kana muchiya pachikoro panapa zvinhu zvizhinji muri kuzviona kwazvabva. Saka muchidimu isusu tichitaura namambo naDSI wedu nevamwe vakopa tinongori nezvatinongotaura kana tasvika panyaya yechikafu. Isusu tinongoti let your food be your medicine. Vanhu vazhinji tiri kuzoda kumhanya kutonoraka. Aya ndiwo ma-preventive measures atakaisa pachikora kuti vana kana vachidya Ministry of Health iri kuti kwakatota ma-micronutrients, vitamin A ne-iron. Saka isi tiri kungoti isusu zvikafu zvatakaisa ndo zvatiri kuti ma-drought resistant ari ma-high value crops. Saka mukaona mwana adya, even brain development inotangira pafood yapiwa mwana. Saka isi tiri kungoti se-build tomorrow kana matotiona takadai tikatopfeka wekuti taakutoda kuvaka plate yenyu. Hatina zvimwe zvinhu zvatiri kutongoita kana tasvika chatiri kuda kuvaka. Vamwe vakati build tomorrow vanoti muri construction here, munovaka here, muri kumaplan here. Tiri kuda kuvaka ndiro dzichadyiwa.
ende tikuda kupromota zvataurwa naHepi zviya. Ndofunga pane promo yabvira makuseni ichitaurwa. Kwanzi tikuda kupromota maactivities edu aya tatazorora pakunorara paya paya. Hanzi tikuda kuti muite basa guru pane zvese chikafu. Saka isu seBuild Tomorrow tiri kungoti muchidimbu, let your food be your medicine. Right, mazvita headboy uyai kuno. Right. Tiri kukumbirawo headboy mutitambidzirewo secretary waDSI wedu hawana kufamba wega wauya nasecretary wavo muti mazvita mauya. Right. Mutitambidzirawo DSI muti mazvita mauya. Mutitambidzirawo Mambo Marange mazvita mauya. Mambo Mtazi mazvita mauya. Thank you MC. Hazi mabhurakito mwamwena kuno saka ini ndazvifarira shawa ndazvifarira magona magumo uno tozokumana he Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora, tete.